panguva ino tona zvigananda zvaiva zvichiita ekaunda pamademonstrations amaona ari kutsviridza anga akarongwa nekuitwa nevanhu maandi 2030ist. Panguva ino vachiva vachiti aiwa nhau dzemaconstitutional amendments ngadziiswe pasite. Isusu we are running for 2028. Hatidi zvemaconstitutional amendment ende kureferendum if you are to adopt the constitutional amendment. Saka pena mashoko anobuda panguva ino ekaunda tiona Zanu PF ichichinja mademonstrations ayo angada kuita kusupporta the amendment bill akanga ari scheduled for 26 April abva adziswa nobva aiswa tomorrow on the 15th. Remember subscribe or live out on the bell icon. Tipita panguva ino mubudani kwa mchinzi Panicking Anambwa have moved their march from the 26th of April 2026 to the 15th of April 2026, the day we have planned for our showdown. This is a counter meant to derail our collective action. They are now saying their march has been approved. We will join them from the other hand. Anoposta mapictures amurukona awo amurukona aiwa zvazvakanzi a call to all Zanu PF members and supporters to champion the Constitution Amendment Bill number 3 in constitutionalism. Vanzi date tarakanzi 24 April, venue Robert Mugabe Square, time 8 a.m. Now Baranzi 15th April. Ndo mamiro zvakaita muri Zimbabwe nomba development ari. Tunaona vanouya vachikomenda zvakasiyana siyana vachiti demonstrations on Wednesday the 15th of April 2026 on West Ham Road. It is our duty to protect our constitution and stop the establishment of the Mafidi dynasty. A popular uprising will solve Zimbabwe's long-standing problems for good. Those are tukona wana majaraja sarkuya wachiti aiwa ngavaiti mademonstrations avo musi wa15 isu tetiitawo edu ekustopa these amendments vachiti hatingambostoponi zvigananda panguva ino zvanoda kuita zvanoda kuita. Ndo mamiro azvikaita muri Zimbabwe. Imbotidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pe-this march yarongwa neZanu PF pamwe chete nevamwe vari kuoposa ma-constitutional amendments. Pinda comment section medu dzamafungiro enyu, musana subscribe or like, chete on the bell icon.